Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo nhau dzakanaka dzozuva ranyasi rochipfumbamwe mwedzi uno wachikumi. Ipapa takuverenga mazuva 50 56 pachirungu. Kubva vanofundisa pachikoro choUZ waramwa mabasa wachida kuingidziwa mari. Rekai tigoona kuti zvinotekaira sei ipapo. Toringa munhau nyasi hurumende yaramwa yati iyo ichadaba kuti wanhu wabike nomakambani abike kudoro homusombodhi yahuya anakambwa anakesto anakanhu wese iwawo wanoisiwa mutonzimbe waye kwai tichazvidaba munyika medu kuti zvibikiwe izvozvo. Rekai tione kuti wachazviterekera chere wanobikawo kana kuti zvinenge zvatowo zvimwe nekutoti pakanyangariwa wanhu vari kutambudziwa nayo mishonga yacho inenge yaisiwa imomo kutoita kuuraya kabisira chaiko. Rekai tirambe takazviringa manduwe kuti zvinopera sei. Chakutorwadza ipapa ukaona wanhu madira avanoita kudorhu pakutosimukapo kare nyaya yemusika wopasi pomuti uya musika mutema unoita kuti zvinhu zvitoite kunyanya kunyangaritsa nokuti wanobika wacho wanenge wakundokanyanisa wachindoita zvese palibe kana mubodzi anozoziva kuti zviri kuitiwa zvese ndizvo chero zvazvinofanira zviri kana kuti pakanyangariwa. Rekai tirambe tichiparinga zvedu. Mupurisa akauraya munhu woparuwa iye Constable Navambi kwaiye akatiza newabiyache kwaino mapurisa ayo atiri kuziva pai kwaari tiri kutomutsvaka mukamuboya muti nyepe timusunge nekuti ari kufanira kusungiwa. Tiri kuferefeta kuti chii chakaitika asi kana aribe kubatiwa tinokona kupedza nyaya yacho. Rekai tizvione kuti ndizvo chere kana wakasiya mubiya wavo achitiza rekai tione kuti vanosvikepi. Akambekeita MP wobhinga Joel Gabuza kwai akakuwadziwa mhanduwe izve zvaatoda kutopfa ipapapa akaita kuti rabata kuti tasa chaiko zvokuti unosaya kuti kohoko. Kwai kuri kufungidziwa kuti kwai akaita izvo zvokupinda kaizvi bvaapinda kanomumunda momumwe akarigadzikewa demo mhanduwe osaya kuti yeyeyeye koka wakadzimuwandira wakaita iwoyu ungasaya kana mubodzi wako asiriwo mumwe pakaoma. Rekai tione kuti zvinopera sei. Ticharamba takaringa tinenge tichikunyepai. Mapurisa ari kuti asunga Linus Chuma kwaino nyaya yomari yayo zviuru 46 46,000 yatagokunyepai sondo rapfuura. Waari kuti iwo wabiya waLinus wawa wakatotiza wari kusaika kuti waripi. Rekai tigoona kuti wanopapedza mazuva chere waripe kubatika nokutoti mapurisa okwedu munondoziva kuti munhu unosvika pakureketa nezvausiri kuziva asi kana wada hawo kuti arekete rekai tigoona kuti inopera sei. Anonzi Judith Musvosvi uya wokuADRA iri sangano roSDA kwai ari kutiza ipapa akatoita kubereka tsoka mhanduwe akati ndinodaba zvokubatiwa ino. Rekai tione kuti wachamubata chere kana kuti palibe nokutoti kambani yacho iyoyo ADRA yosanganoro hino kana rikaramba rakararama nokuti pakanyangariwa chaiko zviri kutonzi nevamwe wana Tagwirei ndo vamwe wanhu wakutoita kunge wari kumiramira ipapo. Hino kuti ichokwadi chere rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei nokuti vanenge vachinzi ndo vamwe wanhu vakuru wanoisa mari iko kuADRA kwacho. Rekai tione kuti zvinokoneka chere zviri kuitika zvizvi tinenge tichikunyepai. Kuno nyaya yomavhidhiyo ari kuburika Tagwirei achireketa mataindira akagoita mabhizimusi ache pamwe akati ndandine zviuru zvinomwe zvomari yokuAmerica, pamwe akati ndandine zviuru 20 nebodzi yemapondo okuBritain. Wobva wasaya kuti saka chaiyo yongonayo imari pakaita kuoma mhanduwe. Rekai tirambe tichiringa ipapo kuti wanopaita sei, panoreketeka chere pachaitika sei. Tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekaira nopapi chaipo. Kwai kanzuro yeguta reHarare iri kutoda kutsvaka mari ipapa yafunga kuti
ipinde muguta ichitanda kubata dzimotika ichindoisa chikirimbani pamotikadzvo kuti inenge yabatiwa yakamira zvirizvo, yabatiwa yakamira zvakanaka, yabatiwa iri kuita kunzi iri kuita mutsepwede. Imi kuno nemaitiro avanoita iwaya pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe tichiringa hedu kuti zvinopera mushechere kana kuti padibe. Wakuru hurumende yedu wanenge izvezvi wataya pfungwa yavo yavagoreketa iya kuti zvikoro zvinobvumiwa ba kuti zvidzinge vana wanenge waripe kubhadhariwa mari dzechikoro nokudidi nokutoti ipapa muteedzeri wegurukota rinoringa nozofundo yovapwere Angerini Gata gototi imi mubereki ndiye ano mvumo, ndiye anofanira kunge achibhadhara mari yomwana wake wechikoro. Kwai palibe anofanira kunge achibhadhara mari iyo kunze kwomubereki. Kuno mubereki kana akareka kugobhadhara, regai zvikoro zvidzinge. Unobva waona kuti idi tiri pedu tega nimhanduwe, nokuti mumasure muka waisimboreketa kuti aiwa zvinobvumiwa bano kuti idi zvakaita kunyangariwa. Rekai tirambe tichiringa. Ipapa wakuru hurumende waisa kamutemo kochimbi-chimbi kochima kumatanhatu norubodzi 61 SI 61 of 2025 nyasi uno wari kutoreketayo kutoti vanonhadzira mbeu yochibahwe wese wakufanira kuti mbeu yacho iongororwe kuti inokona chere kuzowisana noiyo makonye oarmyworm. Pakaita kunyangariwa. Wakomana motogara matenga nemhanduwe kunyangwe nombeu yacho, nokutoti mukamirira kuzoenda pamberi papa kana zvavari kureketa zvikange zviri zvinhu zvakanyanya kuoma kumakambani kuti azviite, motoziva kuti mbeu ichasaika pokare. Pakaita kuoma. Rekai tirambe takazviringa hedu kuti zvinoenda nokupima. Tinenge tichikunyepa imi. Kwaika mahobho uya ageburika ari kubinha wapwere wakapfeka uniform dzechikoro wokugreen fuel uya kwaya agonza achaangaenda asenza ari bekubhadhawa community service pachirungu. Mhanduwe, rekai tirambe tichiona hedu kuti zvinopera mushechere izvozvi. Dai wari wamwe waberekiwo wapwerewa watoramba wachikwidza nyaya yacho kuti mutongo wapuwa wakanyanya kureruka. Rekai tione mhanduwe kuti zvichapera sei. Kubulawayo kwaita tsikidzi mhanduwe dzabva wendo huno pakaita kunyangariwa. Hino kuti kuno guta richasara chere kana zviita kudandi, kana kuti dzinei dzinoita kuti dzikaenda uko dzomira dzotanda pokare kuberekana dzawanda vanotanda kudziona dzoenda pokare kumwe, nyika yese inenge yatekeshera ipapa. Chakutorwadza kutoti wagari wekubulawayo waakunzi nokanzuru yavo ngawabise madhora 47 pachirungu kuti wafiritirwe idzo tsikidzi. Unobva wazvisaya kuti kohokona wakomana zviita kudandi vanhu varibe mari. Kwaino hurumende ipapa kuUK taada kuisawo muzinda unoita zvokubika iwo mapasipoti anobikiwa ochimanjimanji waya ma-e-passport pachirungu. Rekai tione kuti wachazviita sei. Kwaitoda kuti zvipere zvitandikitiwa gore rinouya richitanda. Rekai tione wafunga mari mhanduwe, nokutoti idzodzi ndo dzavanobva wati madhora 25 $250 pachirungu. Kuita kukwachurana chaiko. Rekai tiringe kuona kwazvinoperera. IMF vanhu vayo vauya muZimbabwe koringa kuona kuti zviri kuitiwa nehurumende yedu zvisvinu chere. ZBC yagoburika iri kuti tiri kufara. IMF watoti zigi rakatsigira, zigi rakadzikama, zigi ikwaro. Rekai tione mhanduwe kuti ikwaro risingatenge, ikwaro risingagoni kutenga kana mafuta dzimotika chaiwo kana mapasipoti rinokona ba. Hino kuti ukwaro hwacho huri pai. Rekai tirambe tichiringa. Ipapa Sikandaraza kwayaendesa Blessing Mafuwa kumumangarira kuti kwai ari kuita basa rokusarura noganda. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi. Tinenge tichikunyepai zvedu. Apa toringa dziri kuitika pasi rese.
hurumende yeSouth Africa yagoti iyo vanhu vari kuda kuti vapuwe mari yokuti vaite matakishopu anonzi maspaza shop pachirungu ngavauye. Kwai kuno marandi anosvika mamirioni 500 ipapa akawamirira ngauye waite. Helen Zille apinziwa mushishi kwai kureketa kwache kuti ndoda kutoita meya weguta reJoburg inini kuti ndiriite tusvinu kwasekesa vazhinji. Asi vanhu ngavareke kungwarira ipapapa nokutoti hei wakaita zvokutamba haanoisiwa uyu wakatozoona kutoti ko zvatabenhukapo kare kupasi paye poutongi huya rekai tirambe tichiparinga. Kuno mumwe muchena anonzi Mark Kreshima ari kunzi ari kuferefetiwa nyaya yokuba. Anonzi iye munhu anobatsira vanhu kurongedza mari dzavo pekuti wakadzirongedza dzinoberekana kuno kwai ndiye akaenda kuabira wakaremara wachemberewa harahwa wese wano mari shoma wano mari zhinji wari wabereki wanogara noana wari wega pakanyangariwa wakomana rekai tione kuti zviri kupera sei. Tinoramba takaringa zvedu. Nyika yeRwanda yaburika ipapa ichiti chadaba zvokupinda muboka ronyika dzopakati poAfrica. Kwai DRC ndo yakonzeresa nokuti iri kuramba ichireketa kuti isusu tiri kuita zvokuti zviwahwisane. Pakaoma mabucha. Rekai tirambe tichiringa kwazvinoenda. Kukenya kwahwadza manduwe kadzitape akasungiwa uya Omondi Ojwang kwayadzvanyiwa paye akatopfa manduwe kuno zvaakunetsa. Rekai tione kuti zvichapera sei ipo paKenya papa tinenge tiri kunyepa ino. WaIGPT kwai wari kufunga ipapa kuti waise zambuko pamusoro ponyanza pamusoro pogungwa dzvuku wari kuda kuisa zambuko romabhirioni 4. Rekai tione kuti wari kuzvitekaedza sei. Kwai wakariisa ipapa rinenge chinobatana noSaudi Arabia. Rekai tione kuti zvinokoneka chero izvozvi. Mapurisa okuCameroon kwai ipapa wakapfikira Maurice Kamto ano makore 40 kuita kumupfikira kuti areke kugoburika. Maurice yu mumwe wevanhu wariwo mapato anopikisa hurumende. Rekai tione manduwe kuti zvinopera sei izvozvi. Tinenge tichikunyepai zvedu. Uku Comrades kwai yakahwiniwa vanhu vemuSouth Africa basi. Rekai titi makorokoto ipapo. Rekai tigoona wedu kana muzhingi wakandozviita kairi wasiyana nazvo. Hino kuti vachazozviita chere pamwe tichaona kuti zvinenge zvichitekaira sei. Britain kwai hurumende yacho yakutoda ipapa kuti itande pokare kufundzisa wabasa wayo wanosvika zviuru 400,000 400,000 pachirungu kuti watande kuseenzesa icho chinonzi AI. Kuti AI kwanyangariwa uku kwaona zvaakuseenzesiwa nehurumende kudare waziva kuti paita kunyangariwa. Rekai tirambe tichiringa kwazvinoperera. Asi kwanyasi mabuja tagumira pano ndini wenyu Mhanduwe Onawo.